uri kuona here kulendi kuti pakavharwa pakatengeswa nebato pakavharwa njanji ndeuyo uchidzika naWillowvale straight wosvika panonzi Traegers Factory wodarika Traegers Factory woenda inonzi panonzi paIris pakambani inoita zvekubika mabhisiketsi. After juraho iroro ndo raifamba nenjanji. Saka uri munjanji imomo wakapinda after Traegers, njanji yepo after Traegers wakaramba wachidzika nayo, unotoona ndo pakatotengwa, munhu akatotenga ndiye akutovaka akavhara nemunjanji kureva kuti apa chisina kana njanji ichafamba ipapo dhuze hakuna munhu asingazivi kuti ndepapi, muna Willowvale opposite Traegers munjanji imomo ndo makavakwa.